Welcome back to another episode yema Secrets and Confessions. Ngatitembei kuti kwese kwamungadai muri kuri kubatai zvakanaka tipinde munyaya yedu yekutanga. But before tapinda munyaya yedu, tell us what you think nekuti tinge tichiunza vanhu mazita avo direct kwavanogara nemabasa avo avari kuita tisingazviwandise tichizvibudisa pachena, because a lot of my messages ariko kuinbox kwangu uku ndeye kufumura vanhu achiuya nemazita avo nemabasa avari kuita. Tichange tichiita zviri separate kana kuri kuti mazvitendera mazvibvumira. But before I do that, I would like kuti ndinge ndichizivisa munhu anenge achinzi ari kuita zvakaipa. If ndikauya kuinbox kwemunhu kana kuti ndikamufonera kana kuti ndikazivisa kuti tine munhu wakati watiri kuda kuti tinge tichitaura naye before tamuexpose, then kana achinge azoita nharo anenge achitisiya tisina option, because vanhu vangarambe vachivharwa, vanhu vangarambe vachibirwa kunyanya kana munhu achinge auya neevidence yekuratidza kuti zvinhu zvakatoitika zvemashuwa, because chero even kukoti chaiko evidence ndio inodiwa. So kana munhu asingade kuchinja maitiro ake achiramba achibira vanhu vari kushandira mari dzavo, vanhu vari kunyunyuta zvakanyanya, mari iri kunetsa kuwana, mabasa ari kunetsa, mari dzatiri kutambira mabasa dzishomanana zvisingaite zvekuti a lot of people vanenge vachingocomplaina. Saka ngatinzwe nyaya iyi. Be very aware nema fake phones ari kutengeswa kunze uku. So last month on exactly 30 June, I bought a phone from a shop called Name Hidden. He relocated to Island City Mall from a guy anonzi Name Hidden, only to find phone kuti haizi kubata network and it wasn't even making calls. Also on WhatsApp yakaramba because yaida an official WhatsApp. Went back to the shop ndikachinjirwa phone iyoyo and ndikapiwa imwe Samsung M13. I used it for a few hours and it had the same problems. Yairamba WhatsApp. I had to go back to the shop with the phone vakazondichinjira imwe until azopedzisira andipa phone yake. He read my phone, I think 10 or something. I used it for a week vakanditi ndidzoke Thursday vane stock inenge yauya vondipawo another phone. Thursday yasvika ndakapiwa imwe Samsung M13 we still had the same problem and now itori worse. Ine ma network problems inostika iri too slow, ma applications haavhurike zvese, even ma settings haatovhurike. Ndakataura na shop owner akatondudza kuti he ndiri kubasa, I'm out of town, what but it actually works pa Name Hidden. When I said I would take nyaya yachona ndoiendesa kumapurisa akangondudza kuti unoita chero zvaunenge wada, toone kuti uchasvika pakubatsirika here nedecision yaunenge waita iyoyo. Now I'm stranded, I need help because zvaakuitika like just because he works pa inonzi Name Hidden, which has got connections nema soldier and staff nevanhu vanenge vema pilots vanoita zvekutyaira ndege, so vane ma connections kumusoro ikoko. I've got the receipt ndarakusendera iro mukoma nema transaction achona akaitika nedate akaitika zvinhu zvacho and zvesure evidence vakasenda. So ndangobvisa mazita kuitira kuti munhu wachona titange tamubata first. Kana achinge azotaura azoconfirm or else kana achinge azoramba, we'll be bringing the name here, then munge muchiziva. Musazoende muchinotenga mashop mafoni mumashop evanhu vanenge vachikubirai vachikuudzai kuti stock ahimo wokupa imwe phone, vachiramba vachikupai mafoni anenge asingashande. Nguva nezvaunenge uda kuita zvakakukoshera munhu. So be on the right side at the right time. Mungova careful nevanhu ava vanoti vanotengesa zvinhu zvavanenge vasina. Yeah, it's so sad. People are taking advantage yevamwe vanhu and zvinongoitika kuti vanhu vanenge vane simba shoma kana kuti vane mari inenge iri shoma ndo vanoramba vachingostruggle. Vaye vanenge vane iri nane vachiramba vachiita zvinenge zviri nane in their lives. Hai mukoma, ndiri mugroup rakanzi Build Rural Areas. Saka pane mumwe murume akaposta imba yake 7 rooms vaisa mapik acho, saka ndakabva ndaenda kuinbox kwake ndichitotamba ndikati inga zvenyu tipeiwo mari dzekuvaka. Saka takabva tatanga kutaura zvedu kusvika pakupanana nhamba. Saka last month akabva anditi ndipe account number.
zvakabhiridha ndobva aisa 55,000 rands muaccount mangu. Ndakabva ndashamisika ndikati pamwe ndiri kurota. Ndakabva ndambogeza maziso nemvura yemufiriji. Saka this month musi wa2 ndakabva ndauya kuZimbabwe. Nawo kuZimbabwe ndiko kwandiri. Pari kuvakwa 5 rooms. Musi wa9 akabva anditi Bhiridha akuda mari iyi. Ndobva ndamuudza mari yainge ichidiwa yakataurwa nemuvaki inova iyo $600. Ndobva atonditi ndipe namba yake. Saka akabva aisira Bhiridha mari iyoyo. Manje munhu uyu handizive ndomuitirei, handisati tamboonana naye, ndiri kushaya kuti ndomutenda nei. Ndakamboti ndokumbirawo kuti tionane zvikanzi kana uchinge wazodzoka kuno kuSouth Africa unouya kumba kana kuti ndiye achauya kumba kwangu. Manje ndiri kushaya kuti ndomutendawo nei mufunge muri yeZimbabwe. Ini ndiri mukadzi, munhu uyu munhurume. Ndinganzi ndakanganisa here kana ndikamutenda hangu nekungomuitira mwana. Hatidanane nemunhu uyu, takangosanganawo mugroup. Yeah. Tell us what you think mu comment section. Yeah, zvinhu zvachona zvine nharo. I am a girl aged 19. Ndakakura ndichichengetwa naamai guru. Till last year when my dad took me kuchando kwavaigara. My parents divorced, in fact they were never married. I never had a good relationship na amai vangu. Kuna mai guru handina chandaishaya. When I started reasoning ndakatanga kuita bitterness na amai vangu. Munhu wekuti anogara achipopota. Ini ndakakura ndisingatukwe, so zvaindichemedza, and because of that ndakabva ndamaka amai vangu. I'm now successful. I bought my first car at 18 and my mom is demanding that I should build her house because havana pekugara. Is it a problem if I don't? Because honestly handidi, ndinoda kuvakira mai guru vakandirera. Ivo amai vangu just gave birth to me vakabva vandisiya. When I tried to talk to her vaingondituka. High school yese she only visited once. Ndakutononyora form 6 nekuti panga patoshaya anouya. So is it bad if I do not build a house for amai vangu ndonovakira hangu mai guru vandakakura ndiine friendship navo? Ngatitaurei nemwanasikana uyu mu comment section tione kuti anobatsirikana sei nesituation yaari kusangana nayo. Munoiona sei nyaya iyi? Murume wangu nezuro manheru taakuda kunorara. Ndakanonga toothbrush yake ndikakwesha mazino ndisina kuzviona kuti haisi yangu. Pandakazviona ndakatomuudza tichiseka ndikati ndaita mistake, ndashandisa yako toothbrush. Akabva ati wazviitirei? Kwakutora toothbrush iya akaikanda mubini. Hanzi handitombozvide izvozvo. Ndakarara ndichifunga kuti saka munhu uyu anondisema here? Ndizvo zvazvinoitwa here kumudiwa wako? Kana kuti unongoitora woigeza? Nditsuureiwo kana ndirini ndiri wrong. Chirudzii chinoitwa nashewe wekwangu ichi? Help me please. Ndauyawo kwamuri nekuda rubatsiro kumhuri yedu yekuZimbabwe. Ndiri mukadzi ane makore 28 years. Ndiri kunoku Cape Town. Ndanga ndichikukumbirisawo rubatsiro. Ndiri kurarama ndiri munzvimbo ino yeCape Town kunonzi kufish huku. Ndavingwa nedambudziko. Ndiri kurwiswa nemaxhosa vandigere nawo pamba anova murume nemukadzi. Zvino hapachagariki. Vari kuti kwere ngariende. Handina chandakatadza. Vangotanga kundivenga vachiti ibva pano. Inini kwekuenda ndanga ndisina. Zvino apa zvava wese, ndinogona kufa. Wiki rese rinori rapera vachiita noise. Saka handina kwekuenda. Ndiri kukumbirawo kune ruzhinji rweZimbabwe anokwanisa nepaainapo wandibetserewo kunyanya paticket rebhasi. Ndo chikumbiro changu. Ndine mwana wangu 1 ane 3 months. Ndiri kuitirawo safety yemwana. Situation haisisina kumira mune zvakanaka. Saka vari kuti kusvika next week Monday kwere ukufanira kunge waenda. Zvino mukoma, inini handina kana pekubata izvezvi. Tisu vaya vanga vakambosaririra tichida kuona kuti situation inotisvitsawo papi tichimbobata mumabasa umu. Izvezvi kubasa handisati ndatotambira, handisi kutoziva kuti ndichaifambisa sei situation iyi. Kana murungu ndanga ndiri kutotya kumuudza nekuti each and every time anga ari kungondibvunza kuti situation yava sei kwauri kugara. Inini ndichingomuti kwandiri kugara kuri bhoo zvekuti even landlord akandiudza kuti gara kusvika pawada, kana uchinge wakuda kuzoenda wozoenda hako
kwete kuenda nguva ino vanhu yavari kukumuka, but zvazongomuka zvakachinja. Help me please. Kune vari muCape Town ndiri kunonzi kufish hook, vari kuda kunditumidzirawo mari, munogona kuvapa namba dzangu mukoma. What a sad story. What a sad story. I'll put my number on the screen, then you can reach here through me. I think that will help, because kune vanotora machance nenamba dzemunhu, or I'll just put it on the screen. Vazongopedzerana ku inbox. Tichienda hedu panyaya yedu inotevera. Before tapinda munyaya yedu inotevera, ndadiscover kuti most of the letters dzatiri kuverenga vanhu vachona vane makore ari kubvira pa 28 kusvika pa 34. Ameno kana manga murombo zvoonawo, because each and every time pandiri kuverenga nyaya ndiri kungoona kuti makore 28, 29, 30 kusvika pa 34. So the following story goes like this. Ndiri mukadzi ane 34 years, ndine vana 2 from my previous marriage. Iye zvino ndakaroorwa nemurume ane 42 years, akafirwawo nemukadzi. Ane mwana wake 1 ane 10 years, but anongogara akanyarara. Ukamutaudza anoramba akakutarisa asingapindure. Sometimes anopindura after 2 hours chaidzo, and anopindura zvisinganzwisisike ende zvisinganzwike. Nyaya inonyanya kundinetsa. Murume wangu akati kana ndichibika manheru ndisiye chimwe chikafu nekuti anonzwa nzara usiku. Zveshuwa makuseni panomuka pasina chinhu, asi haamuke usiku murume uyu. Ndakazvipa 3 days dzekunyatsomutarisa ndikaona asingamuke. Chero ndikada kumumutsa haamuke. Anorara nesame position, akaisa maoko ake akamakrosa pachest pake. Tava ne3 months tichigara tese. Bonde toita tese tichitanga kungopinda mumagumbeze nemakuseni chete. Ndaimboedza kumumutsa usiku, ndipo pandakaona kuti anorara nesame position and haamuke. My question is, anodya chikafu ichi ndiani? Ndava kutya neni mukoma, handichazivi kuti ndiite sei. Mari anayo ende ndiye ari kubhadharira vana vangu maschool fees kubva tichiri kufambidzana tisati tava kugara tese up until today, but maitiro ake ari kundifungisa ruviri rutatu. Ndoita sei vedu we? Ndoramba ndiinaye here? Ndomubvunza kana kuti ndongosiya zvakadaro ndonyarara? Help a sister in need. Vari kuda rubatsiro. Hanzi ndoita sei nesituation yandapindana nayo iyi? Yo. Chitupa musango mukoma. Ndakaroorawo mukadzi wangu ane mwana wake musikana. Baba vemwana vakafa kare, ndini ndinomuchengeta mwana uyu. Nezuro ndakatenga keki ndikaisa mufiriji sezvo raive birthday remukadzi wangu. Pakadzoka mukadzi wangu kubva kubasa, ndakavhura firiji kuona keke rakadyiwa. Ndakatsamwa zvisingaite, ndikabvunza kuti ndiani adya. Mwana wemukadzi wangu akati ndini ndadya, handiti chikafu chiri mumba. Ndakatsamwa ndikamurova. Vagoita kundibatsirana kundituka namai vake. Hanzi heye hauna mwana uri ruombe unoshusha, ungatsamwire keki chairo hauna kukwana. Zvara wako mwana utonge. Kamwana kacho kakunditi hamuzi baba vangu musandirove. Ndakabatikana hangu, mwana uyu ndomubata semwana wangu. School fees ndindomubhadharira, hembe ndinotenga. Hapana chaanoshaya mwana uyu. Asi maitiro ake aakandiita akandikandisa mapfumo pasi. Ndafunga kuvadzinga vese, mwana naamai vake. Vese voenda vobva havo pamba pangu. Mwana wepi asingatsurwe anonzi arohwe nekuti inherera akafirwa nababa. Mwana wepi anosiyiwa achiita zvaanoda. Kufirwa yava passport here yekuti mwana aspoilwe zvekutadza kutsuurika pamba muchigara naye imimi sevabereki. Help a brother in need. Vari kudawo rubatsiro rwenyu. Hanzi kana mwana achinge akanganisa totadza here kumutsura tirisu vabereki vari kugara naye. But nyaya yekuti akarovera mwana wavo keke, zvimwewo zvinhu ndoona kunge wangagona hawo kumutsudza. Yekurovera mwana keke chingoriwo chikafu. It was a mistake. Waingofanira kuexplaina kuti this cake was meant kuti mai vako vachinge vauya vave ndivo the first person kuona keke richiri rakakwana, then wozodya kubva ipapo. Kuitira next time vaifanira kutanga vambomutsura first vasati varova. Ndo mafungiro angu. Tell us what you think mu comment section. Kurovera mwana keke hachisi chinhu chakanaka. Chikafu hanzi hachidi kukonorerwa. Tiende hedu panyaya inotevera. If you have got a hama iri out of Zimbabwe,
please keep on checking them, because it seems as if kune vanhu vakawanda vari kuzongopinda mujeri kwenguva yakareba 6 months, gore nehafu. Then hama dzavo it turned out kuti vanenge vasiri kutoziva kuti munhu hama yavo inenge yakatosungwa iri mujeri nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, and you'll be thinking kuti munhu ari bore kana kuti ari pabasa kana kuti pane zvinhu zvakamubatawo, iye munhu akatosungwa ari mukati. So the story that I'm going to read, I was surprised to discover that there are quite a number of Zimbabweans here in Poland who are in detention for different reasons. Some were picked up because of legal issues, unpaid fines, traffic matters, and later it was discovered that they didn't have legal status to stay munyika imomo. The sad part is that friends and family may think they just moved away or went back home, not knowing they are actually in custody. Let's keep on checking our people. If someone suddenly disappears and you can't reach them for a long time, don't just assume they are okay. Find out what happened. A simple check can make a big difference. A short and precise message from one of our sisters. Hanzi ngatibatsirane pakucheka hama dzedu, tisangoti munhu zvaenda tobva tangonyarara nesu tongotaura kuti kwaari ikoko ari bore. Hazvizi zvinhu zvakanaka, hazvizi zvinhu zvakajeka kana uchidawo hama yako. Tiende panyaya yedu inotevera. Ndokumbira kubvunza, tiri kuno kuSprings. Before 30 June takaudzwa kunzi kune group reintegration vari kuda kudzokera kumba munopiwa $5,000. Right now as I'm speaking, vanhu vari kubvisa mari ma20 ekuti mafomu akafilwa nevanhu kuti aendeswe kuPretoria. Gurupu racho rine vanhu 645. Monzi bvisai ma20 zviri kuitwa nemazimbu. So I wanted to confirm, is it true kuti people are going to be assisted kana vachinge vadzokera kumba nekuzopiwa mari $5,000? You can post for me as ID, but I want to confirm. Hakusi kuda kungobirwa mari kuri pachena heroko. Hakuna chinhu chinonzi tanga watipa mari kuti tizokupa yakawanda. That is a scam and people must learn from that. Kuti is iyo scam iyoyo yagara inongoitwa nevanhu vakawanda wanda. Ukangoona pese pekuti uri kuita deal nemunhu rine mari mukati akangotanga akuudza kuti iwe chimbotanga wandipa shoma ndozokupa yakawanda, kana chimbotanga wandiitira zvakati ndozoidai so. Kutestana kusiri boy koko. Zvinhu zvemari zvinofanira kungova fair and straightforward. Zvokunzi tanga wambodai tozodai so, izvozvo chitsotsi. Please keep me as anonymous. My friend saw my husband buying flowers in town and assumed he was buying them for me. I became home empty-handed. I assumed he was waiting for the kids to sleep so that he would surprise me. So I woke him at 2 a.m. to ask him, where are the flowers that you bought for me? He swore to me that he never bought any flowers. On the other end, on asking my friend, she says she's 100% sure kuti akaona habi wangu achitenga maruva mutauni. My husband even showed me his bank statement to show kuti he never bought any flowers. Am I wrong to think that my friend is trying to break my marriage nekuda kwekuti my friend is a divorcee, munhu atori single akarambwa nemurume? Help me in the comment section ndizive danho rekutora, ndiri kutopererwa chaiko. Zvakaoma. Ngatibatsirei vanzvadzi vedu ava mu comment section kuti vangaita sei nesituation yavakatarisana nayo iyi. I want to expose my baby daddy anonzi Prestige Tinotenda Mugungwa. We started dating back in 2023, yes. Tanga tiri part 1, 2, PayUZ. And then I didn't know he had other girlfriends. Actually, when I see you at 2, I mean, vanga vari 2. So we dated, then Tavatavara Shkoro. I went back home. He used to stay in Harare, I used to stay in Blawayo. Right, Pandaka Zonisa Papa featured during vacation. Then the other girl, Lopataka Tanga Kutaura, Kuti, Uruisa Monobaba Vicha,
is your boyfriend? I said, yes, it's my boyfriend. I asked that girl, he said, it's my boyfriend. True. Ndiyeti ndopandakatanga kuziva kuti he's dating another girl. Ndopakandudza kuti he broke my virginity chichi. I went to his DM, asked him, do you know this girl? Akati, yes, she's my friend. Ndiyeti but ari kuti you broke virginity yake muchisvika pauniversity. And he was like, he denied all those allegations. We created a group. I was the chosen one. And I thought I had won. It's kind of like I bitter. And I used to blame her. But now I'm not blaming her. I had a bitter Sugdaro, and then she moved on with her life. I used to defend that guy. All right. And I started in the room game. My girlfriends, my girlfriends, then part 2, that's when he said, let's range together. Azviite kuti ugare pacampus, inini handichade zvekugara pacampus, campus inondisrupta, saka zviite zvekuti ugare pacampus chiche. He didn't plan to rent with me ndega. He planned to rent with us till 3. Saka inini ndakazongowinika. Then we rented together quickly. We started staying together, part 2-1. Right, we were sharing bills. Sharing bills, not sharing bills, like kumba kwavo, kwakuri, andingamboti, they were not well up zvekudaro. But then I used to love him, chingota munhu wangu. Then I remember iye ndiye akatenga property, akatenga mbeda, then got 2 plate stove, and then gas ndiyo yanga nayo, and then he sold his res, akatenga kachifi, and then inini I was paying rentals and I was buying food. So I thought kuti property neyedu tese, because inini I was buying food, I was paying my rentals. Nemari yetransport yekuti tiende kuchikoro. Fast forward, we dated, but takagara tine ma-problems of cheating. Agara chingondichiita, you'd go back to his exes, you'd see messages of my exes ake akadana naye kudhara, you'd ask him, delete my pictures of my ex ako paFacebook, you'd refuse. Right, we dated, we broke up, and adzokera kuma ex ake to that girl akambobvisa virginity, adzokerako, we broke up. That was in 2023. We broke up, then we got back together. Akatomboenda kuBotswana kunoshanda vacation. Then ikoko liri zvaino kuti kuBotswana kwaakabva ikoko angatomitisa house girl baba vake, like bamukuru vake. So akatobva nahouse girl uye waamitisa vachitiza vachiuya kunoko. But that house girl mimba yanga isiri yemukomana uyu. But akazoziva later. So he used to take care of this mima in Sirikuziva. I'm just a girlfriend. Right, 2024, that's when I got pregnant. Pandaka ita pregnant. Ndopataka kadakamudza tendine mimba. Then that's when his true color started. He started acting funny. Achatouyi kuzondona. He used to come to see me every week. Achatouyi kuzondona. Alright, ndiuye kunokoko kwaunogara nolandlord wangu vanodinza vadi vanhu. So my friends would tell me, kuti iwe hausi kuona kuti mukomana pane chaari kuvanza here. But just because I was in love, just atava tese kure from 2022, I couldn't see kuti ndiri kutongofarwawo. The right mimba yam 1 month, please come and see me. Andichakwanise kudya chikafu chekudax, andichakwanise kutamba stew yekudax, ndikumbire mari yechikafu. Achatobatiki. Right, so his phone yakafa. Saka ndandatenga imwe phone, ndandatenga iPhone, ndikavana muti chishandisawo Android yandaishandisa kuti chiite communication. Akanditi kwai sangana neshamwari yangu mutown umupe phone. Ndikati no, but I can just come to your place ndikupe phone. But kumbe koko airamba. Then my friends told me, enda kudeni kwake asiri kuziva. Saka
ndakaenda kudheni kwake iye ndikamwana asiko ndopandakazoziva kuti ane girlfriend ndiri kugara in the same yard yanga itori student aigara kucottage iye aigara kumain house kuecliff. I was like okay, ndopandakaziva zvese musikana uya ndaziva zvese kuti vanorara vese vanodya sei. Ndaita depression. I asked him, why are you doing this? No explanation, chichi. Then I started talking to his mother. She knows what Chino arikudai. And my relationship with this mother was okay. And but I think akati pesa nesandiye Chino. My relationship naenda itovaudza Tino mama izvo zvari kudai, especially ndine nhombe. I think ine one mother ndakatovaudza kuti because my red flags ndakuita kunge ndokumaona, ndakatovaudza kuti mama inini I'm pregnant for your son Tino, ndiri pregnant for Tino. Akatoti it's okay chichi. So the other thing is angasina kuudza vabereki vake kuti asi kuenda kuchikoro because anga akadya mari fees, like he was given 600 fees akaipedza ese kubeti. I asked him, mama wako wakavaudza here kuti iwe wakati fei? Like hausi kuenda kuchikoro? He said, my mom knows everything kuti pakabhaizika chichi. So his mother, this other day we were talking about my attachment, chitaura towards that toenda uka attachment chichi. That's when he asked me, Tino, achiri kuenda kuchikoro here? Ndikati at first I didn't reply. Ndikatomubvunza, mumzi wako ari kuziziva here kuti wausika? Mumzi ari kuziziva. Then ndomumzi wake pandakazoudza Tino asi kuenda kuchikoro. Tino akapedzisira kuenda kuchikoro ari part 2. Ari kuti mari yefees chichi, but his mother said dzese kuti but mari yefees ndiri kubhadhara 1 because his mother was in SA by that time. Mari yefees ndiri kubhadhara 1. Alright, fast forward tafura pabotanetsana ipapo, waudzire mai vangu chichi. Ndikati your mother is about to be my mother-in-law. Inini handikwanisi kunyepa zvaunoita iwewe kuti ndonyepera munhu mukuru wandichada kugarisana naye ndopinda mumusha mevanhu nenhema. I'm pregnant for you. Handingapindi mumusha mevanhu nenhema. Tanetsana papaya and I was the bad guy waudzire mai vangu. Okay, fast forward ndaziva nezvemusikana uya. Zvandinetsa ndikadzokera kucampus vakasara, they didn't stop dating, vakatotsara. Then his mother said nokutora in-drive uende nefoni kuna Tino because angadzima foni kana kuti chiyame, uende nefoni kana Tino unomudza kuti toda kutaura naye. That's when I went tora in-drive, ndikatokwereta mari ndikatora in-drive ndikatoenda. That's when ndasvika papa ndikamwana nemusikana uya pamubhedha. Musikana uya akabuda akadzokera kunomuka ake. That's when he hit me. That was the first time kundirova. Okay, ndakumudza chanda kudzokera makuseni ndikamuka ndichidzokera hangu ndikabhadaramwa ndaenda kumba kwedu. I think I left a module re-environmental law and then kuzoriita because of depression. I was always crying in the bathroom. I was always crying and depressed. Ndakasiya module ndikadzokera kumba. That was in November. Ndagara ndamubloga ndazvinyararira. Then he had to contact me nedzimwe nhamba. Ngatitaure chichi. Ndopatakataurirana ndakura kuda kuroora. Ndikati it's fine since wati wauda kuroora. Before that mama wangu wantondotsvakira basa kubudzana zvazi iwe unoshanda kushandire preparation yako. Since ukuona kuti zvinhu hazvisi kubuda, mukomana uyu haasi kubatika, ndawana basa riya. That's when he came kulife yangu futi. I'm sorry, ngatitaurirane, takabva kure, ndakukura ndakuda kuroora ndisekei. I was like okay, it's fine. Ndataurana nababa wake, tataurirana zvese. Taenda kumusha kwavo kumvuma, ndasvika ndatamba chiroora chese. So the plan was to baba kanomubvisirawo that was supposed to be April before I give birth. Vanozouya kumba kwedu vobvisa or something, then iye kana azoshandawo zopedzisa. That was the plan. Ndatamba chiroora chese, everything was fine.
Then anakumira kuchita, he was communicating with these girls through my phone. Like anga sina phone yake yanga afa, anga sina sa charge. He was communicating with these girls through my phone. Ndopanda kabata mameseji anga nemusikana wekumusha, ndopanda kabata mameseji. Then ndikatanga kunetsana. He said, yeah, I don't want you. He said a lot of things. Yeah, people are forcing me, you know, blah blah blah. He went to Harare. Ndikati kana andikatombokujaidze ini handisari kumusha kwenyu, because that was the first time yangu yekusvika kumusha. Zvemona mabhodhi evanhu kuita sei, I wasn't used to that life. Ini ndandakangokurirawo mutauro ndilawai. Then ndadzokera kuCliff kwaigara, nganozvigarisa ikoko. Ndagara mumba make, iye aenda kufriend yake. Ndagara ndazvinyararira. Then we started coming back home once a week, twice. Ndinoita kutoti tiribo taabo. Then he said kune hama yangu ida kuuya. Hama yangu ida kuuya. Ndikati it's fine, yashakatombopitsitira chigara tese kuCliff again. Ndikati it's fine. Akauya. Ndaona munhu, it's just a one room, a small room. I'm pregnant. Ndoda kushama, ndoda kudi ndoona bamwino vakutogara 2 weeks. Vari kubuda, vari kudzoka 3 AM, vari kuenda kumabhawa, vanoita sei. Lero ndinoda kutodanana futi nemusikana uya akambodanana naye, vakutorara ikoko, vachiplana kuita vanya kuti vandisvote sei, kugone nyaya dzemumba achinondinyeya. So we would always fight. Phone yake futi anga sisina phone, so ndakamuti isa futi WhatsApp yako pafoni yangu. Ndopaatanga kuchita nefoni yangu, achitaura nemabhebhi mama ake, achitaura namo mabhebhi mama ake nefoni yangu. Then I got mad, ndikatomutorera phone yangu kuti ndipe phone yangu. We started fighting. Ndopatakazorwa. He hit me, and that was that. Then fast forward, rimwe day akapinda mumba 3 AM. Like the girls that we were staying with, vaitokondana kuti iwo murume wako anopinda mumba 3 AM, door risina kulokwa, we are tired, now we are looking the door. Ndikati avharai door, lokai door. Then they locked the door. Ndopaakazouya nepawindo nokundivhurira door. That was 3 AM. Ndikati no, I can't open the door for you. Ndikati no, I can't open the door for you. Uri kubvepi na 3 AM? Haungandimutsi uchibva kubhawa nemapenzi ako everyday na 3 AM, you expect me to open the door? Ndopaakazoita matatizo ake akapinda newindo. Then we started shouting at each other. That's when he told me handikude, ibva panapa, ibva pamba pangu. Ndikati no, handisi kubva pamba pako. Ye asi mwana wangu. Ndikati uri kutozvinyepera, kana uchiti asi mwana wako, you go kuDNA. Uyu ndiye mwana wako, you go to DNA ndazvara, asi for now be responsible. Uri kuenda kubhawa every day, but mwana haana kana preparation. Now we are almost 7 months. Mwana haana kana preparation. Inoshi mari scan ndakatoita kupiwa namama wangu kuti enda kuscan, and mwana anga atori breach by that time. Tanetsana paandirova. I don't know what happened next. Ndakazunguruka ndakupare. Ndagara kupare. Ndopandakazoreleaswa. I came back home, but haana kumira kuenda to the other girlfriend, haana kumira kubuda nabamwini vake ivavaya. So the plan kuunza bamwini kuti tigare tese mu1 room was to bore me kuti ndiende, but inini ndakatozvudza kuti no, hapana kwandiri kuenda, because munhu akandishandisa, munhu akandimidzisa. Then want me kuti ndiende kumba kwedu. Ndakatomboenda kumba kwedu, ukanetevera ukati uda kuroora. Now wakundidzinga futi sembo, wakutidzokera. So it wasn't making sense to me. Right. Adaro handirova ndamukira kupare tadzoka, but taingonetsa. Then this other day was like, can't you go campus kunogara naTandi? Ndikati no, ina handiendi campus kunogara nefriend yangu, handiendi campus kunogara nefriend yangu, ndinogara campus ndinosquata iyo panapa pane room. Zvikazi I can't afford to pay rent. Ndikati ndakubasa sevamwe vanhu, tsvaka zvekuita, you have a driver's license, tsvaka zvekuita. Preparation iri kutodiwa.
we are almost 7 months apana preparation, because waiti ukataura nyaya dzepreparation aitsamwa zvekuti aitsamwa kutanga kupopota kuti sei. Then fast forward akazonditi rimwe zuva I didn't know kuti mai vake vanga vauya kuno kuSA. Vanga vauya kuno kuSA akazonditi mai vangu akazonditi aenda kuQueensdale akazondisendera text zvikanzi nokuwadiwa mboenda kumusha ndawana basa kuChigutu redata capturing. Tikati since we are all ndikutofa nenzara, because angatondisiya ndisina kana chikafu, ndiri kutofa nenzara. Munhu aionekwa achidya kumagrosa uku kumba ndisina chikafu, ndanzwa nederere. Ende vanhu vandaigara navo vakatondipopurira ichifese notondiziva kuti you always beat me, you always kuita zvinhu zvekundishoresa achindineya nevamwe vasikana achita sei. So ndopandakazongogive up, ndikangatora kabhegi kangu ndikaenda kumusha kwavo. Ndaenda ndikazongoona nemastatus ake ari mundege akutodzokera akutoenda kuSouth Africa namai vake. I asked him, but uri kuenda kupi? NdoChigutu yari kutaura here? She I'm going to SA, I'm going to work. Ndikati fine. June asvika handina kana preparation. Baba vake ndo akazoita zvekushanda, vashanda ndo akazoti ngavo tuma tracksuit, because that's what he could afford at that time. Because akatengwa musi wa3 nichienda kumatumba, then ndikazobara mwana musi wa9. Then I would text him per WhatsApp, he would ignore, but ari online he would critique me. Nditumire mari mwana, nditumire mari mwana. He said we are working, he went to SA in April. Now hapana kana sendera wakatumira, now it's June. Nditumire mari mwana, haasi kuda kutumira mari mwana. Then at some point ndaitoita zvekuvharura ma-t-shirts angu kuti ndiite mwana mapapa, because kwataigara kumaruzeva zvekudaro ende baba vake vanga vasina mari. Pandakazoti andikweretewo mari yangu nditsvakirewo $10 ndidzokere kumba kwedu. Pandakazotsvakirwa $10 ndikadzoka kumba nemwana ane 7 days. Ndikatokwira bhazi, I had mastitis airwadza zvekudaro, ndikatokwira bhazi ndikadzoka kumba kwedu. I asked him, chengeta mwana ndava kumba kwedu, since iwe wakaratidza kuti iwe hausi kundida, I accepted it. Handina basa nemaedza wakanditambisira, handina basa nekundishoresa kuvanhu kwawakaita, kundirwadzisa kwawakaita. Tumira mari yemwana Prestige. Aingoti ndinotumira. I sent his mom message, mama ndabara mwana musikana, ndachikumbira mutaure nemwana wenyu atumire mari. That's when she started shouting at me. I don't know what his son told him. Like, he's a manipulator zvekudaro. Anoti iye akaita chinhu anoita kunge mumwe munhu ndiye achiita kuvanhu. Like, iye anozviita mutsvene kuvanhu, but yet he knows the truth kuti iye ndiye anenge aita that thing. Then mai vake ndo vakandodza kuti ndine video muchirova Tino. Ndikati no mama, izvi hazvinetsi. Kana mune video muchirova Tino, ndisenderewo video iroro mundisungise pamusoro pacho kana ndakamurova Tino wacho, because kana muchiti makamutizisa just because inini ndaimurova, ndisenderei that video ringauye harina kana kutomboya. Ndikava ndatoblokwa Facebook, ndikablokwa TikTok, ndikablokwa, because we used to communicate futi neTikTok. Ndikablokwa ndikati fine. Ndikagara, then mwana akarwara. Yes, mwana 2 weeks akarwara. Ndikati no mwana ari kurwara, ndikumbirawo mari. That's when he blocked me. Ndikazvinyararira. So he would block me kana ndataura nyaya yemari, then he would come back again maybe after 2 months, akutotanga kutoona nemaphone call. Then I would unblock him. Mari yemwana ndiri kutumira. I think mari yaakanditumira inini kubva mwana azvarwe, because mwana ane 1 months, aisvike $130. Aisvika $130, because at some point ainditumira. Pane paakazongonditi tora mari yemwana, like yanga iri December. Akanditi ndikati mwana ari kuda mahembe for Christmas. Akanditi tora kureta mari, like ndikatomudza kuti ndakwereta $50.
unoibhadhara nechinanzi mandi yacho yasvika ndakutogreatikwa ndakutodii ndakazongoshanda mari iyoyo ndikatongodzosera mari iyoyo ndega. He doesn't take care of his child. He posted mwana ndikatomudza kuti iwe hauna right yekuposta mwana because iwewe hausi kuchengeta mwana. Usada kunyepera kuhama kuti uri kuchengeta mwana because I heard kuti ari kunyepera kuhama dzake dziri kubvunzana kuti ari kuchengeta mwana because uri kutoona mwana ari kuglowa utofunga kuti ndiwe uri kumuchengeta. Ndiri kusafa ndega, I am suffering alone, hausi kuchengeta mwana. Ndikatomudzurisa post iyoyo ndopatakabhlokana tabhlokana ndikazvinyarara. Then 2 months tukagara 2 months ndopandakazoona macalls from mablacklist ndopandakazomunbloka zikanzi chichi I'm coming back to see him chichi ndakuda kugadzirisa zvinhu ndakuda kugadzirisa zvemwana ndikuuya ikoko I want to pay damages. He is lying. He was telling lies. That was June paita xenophobic attacks. Haana kuuya kamuchi hauna kuuya wani tumira mari yemwana. July apera mari hapana. August nezuro ndakataura naye chatiranda kutumira nezuro ndichitaura naye kuti tumira mari yemwana. Haasi kuda kutumira mari yemwana. Akutaura kuti ndakatoresa mwana birth nesenemi yangu. Ndikatomudza kuti iwe pandakatoresa mwana birth nesenemi yangu ndakataura nababa vako ndikavaudza kuti ndakutoresa mwana birth because handizivi kuti tinari kuyare nemwana agare asina mapepa. Handigari nemwana asina birth just because his father akatisa. Life yemwana imire just because tinakatisa. Pakati munditi ye usadaro muroora asi ndikazopedzisira ndanotoresa mwana birth. Saka he is not supporting his kid at all. I am suffering alone. Yet I want to go back to school. I'm raising my fees. Uchindidzokere kuchikoro. He doesn't do anything. Ari kurarama life yeflambo. His Facebook post, I'm told ndakatoudzwa nemunhu ngeto kwaanogara ikoko Jeffreys Bay South Africa kuti he's spoiling girls. Ari kudanana nemakaradzi ari kudyiwa big time but mwana wake haasi kutombochengeta.